Kwaiwai mabuja akanaka. Tauya nodzanyasi nhau iro zuva ro20 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Mazuva 60 kubva pasungiwa Jobhosikara nawabiya wache wakareka gopuwa bhero. Ipapa pokare waribe kutongiwa kuti wanzi wanomhosva. Pakaita kunyangariwa chaipo. Muna dzanyasi bato roCCC rakajiwa nozuro kugokwe kabuyuni kwaranga riri kukwikwidzana noZANU-PF. Ipapa kwaZANU-PF yakagoboya mavhoti 10,421 pachirungu 10,727. Iro CCC ikaita 4,700 kuita pachirungu 4,800. Apa kwaikwa kuna wanhu churu chibodzi no400 wakaita kuti warida kubatsirwa kuenda kovhota. Pakaita kunyangariwa. Iro bato roCCC ragoburika riri kureketa kuti rafunda zvakawanditsa zvarinoda kuti rifunde ipapa. Pokare nekutoti wari kushira kuti gore rinouya zvikaramba zvakadandi kunogona kundoita pokare zvokubirirwa. Nokutoti ipapa wari kutoti pokare kune zvimwe zvakaitika zvokubirira zvakanga zviripo. Rekai tigoringe kuti zvichaburika zvakaita kudini. Wachamisa nozuro wagoenda koita rari iko kunyamhunga kuKaribha. Idi wanhu wangu wakaita kuita kuzara. Unotofunga kuti peno pano zvinhu zvaitika papenukira chiperi choshuka masvosva akabva aita kuzara ipapo. Panga pakaita kunakidza chaipo, wanhu wakaita kuzara. Iwe Wachamisa wakagoreketa kuti wanhu wareka haugosha asi kuti wazive kuti gore riri kuuya zvinhu zvinototanda kuchinja munyika. Ipapa tatomirira kuti tione kuti zvinenge zvichimbotekerera sei, asi tiri kufara kuti wari kuramba wachindoreketa kuti wanhu gorekai kuita kubatiwa nodhimoni, rokuita kukubana nokunyirana risvinuba dhimoni iri nokuti rinosiya wanhu wasisina kana chimiro. Kwai kuzumba mutongi wokumutawatawa aramba kupa Stephen Ndundu bhero achiti iye kwai Stephen Ndundu achagona kugotiza kutongiwa. Ipapa kwai Stephen ndo CCC akanenedzewa nevanhu ZANU-PF kuti akagowa kuba mambama. Idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera mushechere. Tikuramba tichimushuwira hatu zvino. Mhuri yaMboneni Ncube akagwarashiwa kurari yokukwekwe yawachamisa gore rapfuura. Yatoti kwai yakutoita ichimbotiza pokare nzvimbo dzokugara nonyaya yokuti wanhu wese wakanga wari kunzi ndiwo wakaita mhosva wakabatiwa asi wakapuwa bhero wese, zvokutoti ipapa wari kutenderera wachivhiringidza wese wakaona zvakaitika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Unotosaya kuti kana anga awapa kuti mazita ewanhu wese wapanani zvakaita kuoma. Tiri kuramba tichishuvira kuti zvinopera. Munyaya ichangobva kuburika nyasi kwai mai Thokozani Khupe wasungiwa. Ipapa kwai wasungiwa nemapurisa vachibva kutsvaka rutsigiro rwebato roCCC kubulilima. Wasungiwa papodzipo naNtando Ndlovu. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei ipapa. Tichakunyepai zvinenge zviri kuburikazvo, asi tiri kuramba tichiti pasino zvokusunganazve, pasino kuita kunovhiringa wanhu kuti wareke kugoita hatu zvinhu. Kana muchida kuona kuti nguva yesarudzo yakusvika, munondotetekera zvinenge zvireketiwa newakuru wehurumende nozuro uno Daniel Garwe ari gurukota rinoringa nezvokugara kwewanhu nodzimba. Agoreketa kuti hurumende ichada kuvaka dzimba churu chibodzi pamwedzi wega wegani. Idi rekai zvigonzi wakapfa waribe chawakaona, nokutoti manyepero akaita kudari unotozvisaya kuti kokonai zviri kuita kudandi. Rekai toramba takaringa hedu kuti zvinenge zvichiita sei. Munyaya yagonzi novazhinji inenge manyepo asi yareketewa kuti iri kuitika zveshuwa. Kwai kwedu nokwaMutoko kundo kwakatanda masoja kuuya kopara wanhu tsanga dzomuziso, zvokutoti ipapa kwai vagopara wanhu vanosvika 40 chaiwo. Paribe agoziva kuti wari kuzviitirepi. Tiribe kunyepiwa newangu wari kureketa zvinhu zvacho wacho, asi tiri kuramba tichishuvira kuti ichokwadi kuti wanhu wekwedu wairi watatu iwa wanenge wabatsirwa wanenge watobatsirwawo.
kwai Zimbabwe yakanga iri kuzviridzira bhosvo kumusangano wenyika dzopasi rese unoringana nezvekodzero dzewanhu wehuman rights. Ipapa kwai wanga waigoreketa kuti wakatochinja maitiro nokutoti kuchiri kuitiwa zvokumbundikidza kodzero dzewanhu, asi ipapa tinawo wanhu wokunyatsimewa waita kuorera mujere kureketa kuno kuribe kana chiri kuitika kuti wabuditsiwe, wachindonyimiwa bhero nokudii zvakaita kunyangariwa. Tiri kuti izvi zvinhu izvi dai waita tusvinhu. Kwainawo mutulin'ube wachimira izvezvi kuita zvokutsvaka vanhu vanotenga kambani yefidelity zvawaida kuita zviya, asi paribe chagoreketewa kana chatanyepiwa kuti sei zviri kudando kana kuti zvinoda kudini. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Wamwe udare reparamende wagotoratidza kutsomwa kwawo nokutoti ipapo vanga vari kutoreketa kuti sei zviri kundoitiwa kawerewere zvinhu zvacho zvese, paribe kana zvinhu chiri kuramba chiri pachena. Rekai tigone kuti zvinenge zvichitekaira sei. Nozuro nyika yeAustralia yakati jaisu kukiriketi kwawoko. Rekai tigone kuti patichatamba pokare mutambo wechipiri tichahwina chere kana kuti tichajiwa. Tichiringa mutambo wenhabvu yePSL, Manika Diamonds yakakwamura Cranbourne notuviri kukabodzi. Herentals ikaita kuvhiringidza chahwiriri chaicho kuTenaks 3 kukabodzi. Bhoso ikaita kuvhiringa kepekepe pokare wakapunzumura notuviri kukabodzi. Ipapa FC Platinum ndo ichindori pamusoro kwai yakatungamira nomapoindi anosvika 6. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichiita sei. Tiringe dzopasi rese kuSouth Africa kuwaramba vachindoita zvokumukira vanhu vasiri vemuSouth Africa. Nozuro kwakatoita batai murefu batai mupfupi wari kutenderera vachindoti munhu wese asiri wemuno burikai, endai kudzimba dzenyu, endai kunyika dzenyu. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti wakuru wenyika vane chavachaita chere kana kuti vanondosiya zvakadaro nokuti sarudzo dzamhera mumu. Kwai South Africa yasunga Brian Molefe pabodzi pona Noji Singh nonyaya yemari yemamiriyoni 300 chaiwo omuSouth Africa pavainga vari kutungamira kambani yeTransnet. Wairiwa wabva watopuwa bhero rozviuru 50 zvomari yemuSouth Africa. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei, tinenge tichindokunyepai. Wanoringana zvepadandemutande nouzivo hwemakombiyuta vari kureketa kuti kwai unochengetewa zvinhu zvopadandemutande nemakombiyuta IEBC inotekaidza sarudzo dzokukinya kwai pakavhiringidziwa nevanoita zvokupamba umboo zvinhu. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaidziwa sei kana kuti zvinenge zvichiitiwa sei. Tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zviri kubudikapo. YGPita kwai wagotoringa kuti wada kuti ndiwo wagotungamire pasi rese kugadzira mweya hydrogen unenge uchiseenzesiwa kuisa mudzimotika nokubikisa nokunadzira magetsi. Ipapa kwai wagotoisa mafekitari anosvika 16 wachiisa mari inoita mabhiriyoni emari yekuAmerica 30 chaiwo. Rekai tigoringe kuona kuti vari kuita sei pamino tichingangokopawo zvibodzi. Ipapa wokuFrance imwe nyaya kwai wamisa vanhu vanoshayira ndege dzavo wainge wari kuita kunyirana zvimbokoma chaizvo wari mukati mokutyaira ndege iri mumhepo. Pakaita kunyangariwa. Unosaya kuti zvamboita kudini kana kuti zvii zvanyatsoitika. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachiita sei, asi tanyepiwa kuti kwai wambomisiwa basa izvezvi. Kwaiwa Trump munyaya yekupedzesera wakutopinziwa mushishi chaimo nokutoti ipapa waTrump wanogona kutopinziwa mushishi nokutoti kwai wari kunziwo wagoba zvinhu zvisingafaniri kufumuhwa zvavanga vakanyorwa zvakavaenda nazvo kwaisafanira kuendewa nazvo. Izvezvi wari kuferefeta warikuita kupuruzira manja yavo kuti vangangowasunga kana wakabata kuti ichokwadi ndo zviripo. KuAmerica kwakaoma, paribe munhu anonzi haasungikeba. Munhu wese anotonzi anosungiwa kana akaita mutsepwede. Rekai tigone kuti vanenge vachizvikona chere. Tiri ipapo zvedu tagumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.